Yamakadai kutirera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Ndadzoka zvekare muri yeZimbabwe ndichipinda panzvimbo iFree Mandela kudai so baba, because kungobata nyaya dzacho dzinenge dzichiitika. One Kulian anonyararidza mazano, One Kulian anopedza masports. Tisu genga rakadzikisa zvigananda isusu tisu vakomana vacho vakaita kuti zvigananda zvipere career, tisu vacho vakaita kuti wedhi racho rekuti zvigananda rienderere kumberi. Zvakawanda tinogona kuramba tichingoudzana, but actually nhasi ndine something that I want to share with you people. Ndiri kunzwa nyaya panapa iri kunzoni. I am reliably informed that in the event that the Chiwenga faction succeeds in toppling ED, it will likely appoint Tendai Biti as its Minister of Finance, given his credibility with international finance institutions from his previous stint as Zim's GNU finance minister. His current prominent role in opposing CAP3 via CDF is also said to bode well for his prospects. Aicho ameno kana muchinge machinzwa ichi muri kuda kuchinzwa here icho pachanakidza. Tendai Biti is going to be part of the Third Republic. Kuvanaka. Ameno, I don't know what is going to happen. I don't know vamwe vakawanda vanonongedzera Tendai Biti mune zvinhu zvakasiyana siyana. Maybe it's because of the propaganda or something. Tendai Biti pangari Minister of Finance anga kadhakwa ana chaiziva uyu kwa account yenyika yakasara ine $180. Ameno nyaya dzine dzichingotaura dzakawanda. Apa musina kana senti. Ameno handizozive zvangu because but not in the sense that I want to defend Tendai Biti. That's not it. But in the sense that iwo une bank account atiti mbank mako wewe kana let's say une bank account mbank mako so mune mari because ndiwo uri kuiita ka bank account rako yo rikachinjwa same iwo bank account iro rikachinjwa rikatopuwa umwe munhu yo akatunzi akatanga kukumbira kuti ndokuropota chasa account yako mari irimo mwino totanga tochinja sedha yota shoma kana kuti inoita se inowedzera. Atingachi kuchinja bawo atidhakwezve unoona kutochinja bank racho right kuti ndichadi kubhengera iro ndakuda kubhengera iro zvinowedzera mari ere kana kuti ari kushanda ndiani ngachiisa mari mu. Ameno iyo mnenge mainzwisisa iyo tsoro yacho kana kuti metsi yacho, but I'm not here kuti ndinge chita se ndichisidrana nevanhu apa mwaitadzawo basa. It's okay, but ndiri kunzwawo panapa zvekutaurika panapa. These people are from ZANU-PF and this information is not the information to ignore. Kwatonzwa nyaya yacho kutotaura kunzi Biti anozodailele chivoza kuti anytime anything can happen, unongozisa zvine zvichingoitika, and the Congress is around the corner. Tikunzwa kuti kune nigirikini kuchabaka fire kuchaitika zvakawanda zvidavado zvinotyisa nezvinoshamisa ikoko. Obviously these people are not going to vote again for the next person kuti varamba vachingoti nhinge ngaaramba ariko. Congress hakuna izvozvo. Congress kwakuiswa new face uyu pake panenge patomuperera, and definitely zvikafamba mushe zvinoona kufamba zvosvika pa the extent yekuti 2028 kunoona kuti kungoitika ma-elections futi zvakadhakwa. I understand ndozoti umwana kuti aiwo zvinoitika seko zvokutaura izvozvo zvinhu zvacho zvinongoza zvekuZimbabwe unongonogerera ungoti so that's it. Ndo mamiriro akaita chinhu chacho iko zvinezvi. So regedzai ndipinde pane nyaya dziri pano. Pane zvimwe zviri kuda kuitika, pane vanhu vari kuda kutaura panapa. Ndotanga neupi wacho kuvanaka. Obviously every day I should always give platform to the people to speak their minds. If you know that you have something to say, please do not hesitate to get in touch with me. Just send a message. Hey, I want to be on GVTVT. I want to do something. I want to say something to my people. And then to Matakupachi chance utaura nevana veZimbabwe vana vevo, because it's people's platform. But before I do that today, let me start by telling you kana uchida kuregister a company obva FNB business account muno mu South Africa usina work permit kana study permit, pane company inonzi Education Research. That's the plug. Garai mataura navo anamukoma owen vanokubatsira ivakomana ndo shasha idzi. Uchida kuregister company ovhurwa FNB business account usina permit, taura na Education Research anamukoma owen ndo vanozvigona nditi. Zvekare kana uchida kutenga mota, it's either ye business kana kuti ye luxury kana kuti ye construction vehicle udai kutakurisa muti marabos whatever, taura futi nana mukoma owen ma consultants manyama vanokwanisa kukubatsira kuti unotenga mota ku Kia, because they are now in partnership with Kia Pretoria. So do not hesitate
to contact them on their numbers that are showing on the screen. Manje tiri kuti regai tinzwa vakuru vari panapa. Over to you vanhu vakuru, taurai tinzwe, sanganai nemazimbabweans. The time is yours. Masikati akanaka kule, Sunday akanaka, vabva kumachechi vari panzira dzokufamba, vari muzvipatara vari kufamba, vari kumanikidzwa, vokumbunyikidzwa, vokurwadiswa nyama, vanorohwewa, vanotochewa, vakasungirwa mhosva dzematongerwo enyika. Ndinoti Mwari akuitire nyasha mese maZimbabweani, kuti Mwari achatitira nyasha, Mwari achatiropafadza. Sokutaura kwevanotaura, sokutaura kwevaprofita, sokutaura kwevanonzwa mweya, sokutaura kwevana veZimbabwe, sokuchema nemisodzi iri pamatama evana veZimbabwe, kuti Mwari achakuitira zvakanaka. Handisi muprofita, handisi chii, asi chendinoda kuti nditaure chakanyanya kukura kwazvo ndechokuti kana munhu achiiswa mutungamiriri kutungamirira nyika, haana kunzi iye aise tribalism kana kuti vasori kana kuti vanhu, handizivi, kana kuti chibhinya mukati mokutungamirira nyika. Mukati mokutungamirira nyika munoda munhu nomwoyo werudo. Hatirevi kuti president angada munhu wese, asi president ngaade macitizens, president ngaafarire macitizens, kwete kuona vana vachimbunyikidzwa kubva kune dzimwe nzvimbo vachitevambuka futi nomumvura murimo mavakapinda namo vachienda, vopinda namo vachidzoka. Kana vari masapota eZANU-PF ari kudya upfumi hwenyika nababa vavo kana nechigananda chavo munangagwa, ndinoti Mwari avaitire zvakanaka, Mwari aropafadze nokunyora mashoko anorwadza, anodzimbira macitizens. Kana munoona kuti problem inoita ndeyekuti kune vamwe vanhu vasiri intelligent, ogara kuisa shoko rebrain, kune vakadzidza but they are not intelligent. Intelligent and educated, they are different story, they are different thing. You are very well educated but you are not intelligent. Saka izvezvo zvinhu zviviri zvakasiyana, but vanhu vanoita sevakadzidza asi ivo asina kudzidza. Puripo kudzidza kwemabhuku, pakuuya kudzidza kweintelligence, kwokungwara kwebrain. MuZimbabwe tine vanhu vane problem, they have a crisis on their mind because vakadzidziswa ubenzi, vakadzidziswa ubenzi nepolitical party yeZANU-PF. That is not educated to people, to educate and to uniting people. But chakaiswa mukati menjere dzavo ubenzi, chakaiswa mukati menjere dzavo neZANU-PF, kungoziva chete kuti zvinenge zvataurwa nomunhu ari kuZANU-PF, that is right. Someone to speak if he comes out of ZANU-PF or is supporter of ZANU-PF or a member of ZANU-PF. That is not all those speech. What are they speaking? They are right speech to the citizens. They are nonsense speech to the citizens. Izvo zvinofana kuziva izvozvo. Kwete kuti nekuti president wataura, president zvaanotaura ndo zvinofana kuteedzerwa navanhu. Kune zvimwe zvinototaurwa napresident zvisingafaniri kunge zviri pauso hwenyu, zvinorambwa navanhu. Asi mapenzi munoramba muchidzingirira president wati zvakati. Chimbozvibvunza zvaanenge ataura zvine meaning ere. Kuva nechigaro muZANU-PF, kuva leader weZANU-PF kana kuti kuva leader wevanhu munyika doesn't mean about everything zvaanotaura munhu wese anongoti zviri right. Kuno mumwe munhu akatopfeka zvinhu zvokupenga chako unotoona kuti anorwara njere, anogona kutokuudzai zvinhu zvinoendesa nyika mberi. Imimi makapfeka regalia ina Munangagwa, regalia ine ZANU-PF yezinjiva riya rezi rinonzi riizi igo riya ramakaisa riya ma traditional atumene kutomati ma African attire clothing. You can say president say, president this is, president say that is the good idea to say to the nation.
Fuck of that. Fuck of that. Fuck of that. Tine manzwi etinototaura kuti unotonzwa munhu achitaura kuti uyu dei munhu akaita president wanga achiendesa nyika mberi, dei munhu akaita vice president waisa unite kuvanhu, dei akaita minister aita general, uyu akaita spokesperson wezimbabwe waibatanidza vanhu, uyu dei unonatsokuona kuti kawa mapofu ari mumumu ari kurwidzana nechigaro, ari kurwidzana nohukuru. Zvisingadi hukuru zvinoda kubatanidzwa. Umbwa ihwohwo. Apo ndokutaurirai umbwa. Whether guys you like or not, I tell you the dog story.